kwaiwai mabiyangu taona nhaudzo manhokodzo zuva rokutanga mwedzi uno wakubvumbi makomborero arizwishe uyo ari bato remudhisi alliance kwai akabatiwa nomhosva yokugoita kuti vanhu vaite zvokuratidzira. Izvi zvinotorwadza nokuti wanyora gwaro wakanyora kuti mhosva yache yakabva pakuti akaridza muridzo wechikuwe kuti vamwe vache vazive zviri kuitika. Idi pakanyangara mabiyangu tinoimba kuti ndikoba kutanda kwokuenda kumawere konyaya dzokodzero dzevanhu. Tiri kupaumba nomufaro kureketa kwanyasi wedu Ignatius Mabasa kwai aita ndiye munhu wokutanda kunyora gwaro rinoita kuti apuwe huchiremba achinyora muchishona chete. Toramba tichitenda izvi nokuti azviitira kuchikoro chofundo yepamusoro chokuSouth Africa chinonzi Rhodes University. Toramba tichitenda ati iye gwaro racheri rakanzi chave chamutengure vhiri rengoro usarungano nohwendo hwengano dzavashona. Toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Wamonzora wagobuda iwe wachiti wakaita musangano nevatungamiri wenyika dzokuEurope wachitungamirirwa nomumiriri wenyika muno muZimbabwe. Toramba tichiti ngavagotinyepa kuti vakagokurukurei nekuti paribe zvawareketa. Wamtuli Ncube Nyasi waroyerwa manja nevanhu vese munyika apo wareketa kuti nyika yedu ichange ichipuwa milioni ribodzi rotumushonga todziwa mupengo pamwedzi wega wega zvokuti kusvikira mwedzi wazvita panopera gore vanhu vanenge vakwana kupuwa mushonga vari kuda kunzi vagopuwa kamushongako. Watiwo wakaisa mari inoita mamiliyoni okuAmerica 100 kuti vagotenge kamushongaka. Toramba tichitenda izvi nokuti zvizhinji zviri kupotseka asi tinoimba kuti apa wanangawo zvisvino. Idi hwendo huno wazhinji vachatongoita masvanhukongonya kuringana kwakarambana mudzimbamu nokuti vanotekedza nokuongorora museenzero wemagweta wati iwo mari yokuti kana munhu ari kuda kurambana nomumwe aendese chichemo chache yasvika pachuru ne200 yomari yokuAmerica. Idi kureketa kuno wazhinji vanotadza kuisvitsa mari iyi nokuti iri kunetsa kuboya. Idi wazhinji vachandobva kutogara havo waribe kurambana nokuti zvinenge zviri kunyanyitsa kudhura. Sangano rinowira kodzero dzevarairidzi Rozi Mutaratiro wana murairidzi kubva Sondo rinouyari vanenge vakuseenza mazuva 3 paSondo. Watiwo izvi zviri kusakisa nokuti hurumende yakaramba kuwapa mari yavo inotenga yavari kuda saka vanenge vakundoita zvokuenderana nomari yavo. Idi tinorwadziwa nokuti fundo yevapwere iri kutotaika kureketa kuno. Daiwo kuri hurumende waita bawo rokunadzirisa nokuirana nevarairidzi kuti zvatekaira zvisvino. Hurumende yemuZimbabwe kwai yakagopotsa mwedzi 6 yakapuwa yokuti iendese kamutemo kudare reparamende kuti kanodzeiwa ipeyo. Kwai kamutemoko kanofanira kari kekuti masimba aparadziwe kuenda kumatunhu akasiyana siyana inozikanwa nechirungu kuti devolution. Toramba tichitenda wakanga waendesa kumatare nyaya iyi toimba kuti zvichagoteedzewa kana kuti vamwe vachagoipinziwa pamushishi nokuda kwokupotsa kwohu. Kune vamwe vedu gore rinoya vanenge vachisekerera apo vanenge vari kumirira nyika yedu kunoitiwa mitambo yevanhu vanoita zvemutambo pamwedzipo nezvokuweza vanoumhizha hwakasiyana siyana. Useza hwavo hwaWellington Mapondera, Cresia Mukwazhi, Muchatuta, Terence Musekiwa pamwedzipo vanenge vari kuita zvokuti varatidzire zvavanoita vari kunyika yoItaly kuguta roVenice. Toramba tichitenda kuita kwauku. Kwainozimura yauda kuti igotenge tundege tunoseenzesiwa turi nomunhu anenge ari pakombiyuta kuti tugomaira nokuringaringa kuti mazambuko nyika anenge akachengetedzeka uye paribe zviri kupinziwa zvochitsotsi ikweyo. Ipapa heno kuti zvichagodini asi wari kuringira kuti panozopera gore rino vanenge vaisa zvinhu ipo munzvimbo dzi. Tinoimba kuti zvichagobatsira kuti nyika iwane mari yakati kuti. Bhengi reNedbank ratiro rakagobuita mari yaro inosvika
150 anopfumba mweyo mamiliyoni omari yomunyika mugore rapfuura rimwe. Kwai mari wakagoibata mushure mekunge gore ra2019 wakange waribeka nasendi ribodzi rawanga waita. Vari kuti iwo kusenza kwawo kwakanaka ndiko kwaita izvi zviitike. Idi mabhengi ari kuramba achindokura nokukura nokuita mari yedu, asi chaonetera vanhu kuiba. Tiringe hedu dzopasirese kwai wabushiri wagopuwa mari inoita mamiliyoni 10 wabushiri wagopuwa mamiliyoni 2 zviuru 500 zvomari yomukumarawi novakuru vehurumende vanoti vachakwera nomutevedzeri wavo. Kwai mari njokubatsira kuti wagoike mubvana wavo zvakanaka. Idi pakanyangaritsa kwai kambani yeMicrosoft kuAmerica yagopuwa basa rokuti igogadzira magirazi ayo anoringitsa zvinhu zvochimanjimanji kumasoja. Wati iwo vari kugoita izvi mukufara nokuti nyika yavo iri kuada kuti ienderere mberi. Tindori kuAmerica ko America yabvunziwa nevanhu kuti kohokonai kugoita kusikinya tukono kudari nokuti wakachengeta vamwe vapwere vari kubva kure kune dzimwe nyika vanopfuura zviuru 3, asi iyo nzvimbo yacho ichifanira kunge ine vanhu vasingasvike chiuru chibodzi. Pakatonyangarisa ipapa. Kumainma kwai kwagobvarashiwa vapwere vanosvika 40 nemasoja. Mukuita kwavo masoja kwaiwo vari kuti vanenge vari kudzivirira nyika, asi vanhu vese vari kudaba kuti masoja anga ari kutonga. Idi pakanyangara. Tinoimba kuti zvichanhadzirika izvi. KuAustralia mumwe anonzi Nathan Bagali kwai anzi abatiwa nomhosva iye nomukoma wache yokuda kuedza kupinza zvinodhaka zvisingabvumiwe zvinosvika mamiliyoni okuAmerica anosvika 152. Idi dai waita kunyara wakuruwa. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.